Musoro wanhasi urikutaura kuti simba raJesu rinobvepi. Zvanzi vakasvikazve Jerusarema. Zvino Vakati achifamba mutemberi, vaprista vakuru navanyori navakuru vakauya kwaari vakati kwaari, munoita zvinhu izvozvi nesimba ripiko? Ndianiko wakakupai simba iri kuti muite izvi? Jesu akati kwaari, neni ndichakubvunzaiwo shoko rimwe. Mundipindure, neni ndichakuudzaiwo simba randinoita naro zvinhu izvozvi. Rubhabhatidzo rwaJohani rwakabva kudenga here kana kuvanhu? Ndipindurei. Vakataurirana vachiti, kana tikati kudenga uchati, makagoregererei kumutenda? Asi tingati kuvanhu here? Vakanga vachitya vanhu vazhinji, nokuti vose vakanga vachiti Johani muprofita zvirokwazvo. Vakapindura vachiti kuna Jesu, hatizivi. Jesu akati kwavari, neni handingakuudzeiwo simba randinoita naro zvinhu izvi. Nyaya iripo apa ndeyekuti vari kubvunza pamusoro pesimba. Zvikanzi simba rako rinobvepiko raunoita nazvo zvinhu izvi? Zvinhu zvesimba zvakafanana nekuparidza kwaaita, ruzivo rwaakanga anarwo, uchenjeri pakupindura mubvunzo, kurapa kwaaita, kumutsa vanhu vakafa, kusvinudza mabofu, kugadzirisa mitezo yakafa. Zvikanzi zvinhu izvi zvaitwa nesimba. VaFarisi navaSadhusi navanyori navaprista vakati munhu uyu unoita zvakawanda. Kazhinji tinongoziva kuti munhu unenge uchiparidza chete, woparidza zvine mutsimba. Kazhinji tinoziva kuti munhu unenge uchiprofita. Kazhinji tinoziva kuti dzimwe nguva munhu haangoprofita chete, dzimwe nguva anoprofita nekunamata. Dzimwe nguva unoprofita nokurapa. Dzimwe nguva unoprofita nokuparidza. Murikuzviona izvo? Zvikanzi mabasa anenge achibatwa nevanhu ivovo ndeesimba. Kare kare kwainzi kana kwaburidzwa mutengeranwa, hwamanda, mbira, ngoma mukati metemberi, vaprista vaitanga kudedzera vachiparidza, asi vaiparidza vakabatwa nemweya. Zvikanzi vaiprofitavo. Sauro paakasangana neboka ravaprofita vairidza zvaairidza, akabva atanga kuprofitawo. Zvikanzi zvakaitika kaviri mukati muupenyu hwake. Pairidzwa udimbwa nezvimwe zvinhu zvose izvi, vaibva vaprofita vanhu mukati metemberi. Kristu wakanga usina izvozvo. Pamunenge mamubatira ipapo, ndobva airatidza mabasa esimba. Saka vanhu vakazotanga kufunga kuti izvi zviri zvega here. Tinoziva zvinhu zvedu zvichinge zvine patani soto. Munhu akakwanisa kuita zvinhu zvataurwa izvi ndiMozisi pachake. Mozisi zvichida naErija ndo aiita zvinhu zvemabasa esimba. NaErisha ndo vanozikanwa panyaya yekumutsa vanhu vakafa. Ndo vanozikanwa panyaya yekuti mvura ngainaye kana kuimisa. Ndo vaizikanwa panyaya dzemabasa esimba. Asi ava vakanga vari paprofita vakuru chaizvo chaizvo, vakuru. Kana Samueri aizikanwa,
Asi kuna ava aikwanisa kunge ari mudiki zvishoma. Aiita mabasa makuru sama. Asi kune vamwe vake ava akwanisa kunge anga akashota mushando. Hongu vakaona, hongu vakatenda kuti unoita mabasa esimba, asi vakada kuzvibvunza kuti iwe hausi kutinyengera here? Ko sei mubvunzo iwo wanga wakanaka? Wanga wakashata nekuti chii? Unoratidza kusatenda, unoratidzawo kusaziva. Maona mazvo, unoratidzawo kushayiwa mweya waMwari. Makanzwa nemi kuapostora zvichinzi idzai mweya yose kuti muone kuti ndewaMwari here? Ko vakanga vasina here nzira yekuidza kuona kuti uyu mabasa ari kuita ndeaMwari? Zvokwadi kana usina mweya mauyu haukwanisi kutaura kuti basa raitwa nderaMwari here kana kuti raitwa zvaro nemunhu wenyika. Zvikanzi n'anga dzakaita neuroyi hwadzo dzakaita zvinhu zvaiitwa naMozisi naAroni. Aroni aiti akaita chinhu, idzo dzoitawo. Asi n'anga idzi dzakasvika pakuguma dzakazotanga kuudza Faro kuti tamboedza kuita neuroyi hwedu, asi ichi chaitwa nemunwe waMwari. Ukuzvona, dzakamboenda 1, 2, 3, probably 4, but dzakazotanga kuchinja kuti zvakuitwa nemunwe waMwari, dai wachiteerera zvokutaurwa navanhu. Asi Faro haana kuvateerera. Nyangwe vaita naMozisi kana vaita, ivo vaiita zviduku zvishoma kupfuura zvanaMozisi. Zvakafanana nekuti chinhu chinenge chagadzirwa kana kuti kuUS kana kuti UK kana kuti kuGermany choitwa kuChina, chinenge chiri pakwaliti nepakumira zvakanaka, chinenge chisina kunyatsoti kwesere fange chioriginal. Because iyoyo imitation. Tinoiti chiro muZimbabwe. Haizi counterfeit as such, but zvangoda kufanana. Asi chinenge chichirakidza kuti kana kuti Nike, dzimwe nguva izoona Nike kunhingiri inenge yabva kuChina inenge yakanyorwa kunzi Mike, wochifunga kuti Nike. Uzoziva kuti izvi zvaitwa navamwe, hachisi chioriginal. Simba rako rakabva kupiwe. Handizambokuona, hauna kudzidza funge zvatakaita isusu. Hauzi muprista. Ko uri kuzviita izvi nesimba rani? Hauzi werudzi rwara. Hauzi muprofita watinoziva. Nekuti zvinonzi kuna muprofita unozvarirwe chipi? Unozvarirwepi? Zvikanzi hakuna muprofita unobva Garirea. Handi chokwadi. Nekuti shoko rinotaura kuti nyika yeZebhuluni nenyika yeNafutari. Zvikanzi hakuna unozvarirwa Garirea. Muri kuona manje panga pane dhauti apo. Asi zviri kurakidza kuti vakanga vasina kukwana pakutenda. Vakanga vasina mweya waMwari.
Zvino wakatanga kutaura nawo nemifananidzo. Sorry. Tiri chapter 11 verse 27 to 33. Zvikanzi vakasvikazve Jerusarema. Zvino wakati achifamba mutemberi, vaprista vakuru navanyori navakuru vakauya kwaari. Chimwe chinhu chamuda kuti munzwisise apa ndechekuti pane zvinhu zvakanga zvaitwa naKristu zvataura. Pane kunatswa kwakaitwa temberi, pane mafambiro ake, pane muonde wakanga waomeswa, pane kupinda kwaakanga aita muJerusarema, wakatasva mbongoro. Zvinhu izvo zvanga zvaitika, vazhinji vachiona. Saka kana pane munhu wakanga achiona zvinhu izvi zvichiitika, aitoziva kuti pane chimwe chinhu chiri kuda kuitika. Kuti munhu angangozviita izvozvo achingoita zvake oga. Ari kuchalenja maauthority. Authority ipi ari kuchalenja? Yechiprista here? Kana kuti hurumende? Ari kuzviitira kuti angoonekwa here? Kuti angova namasupporters namalikes paFacebook? Ndizvo zvaanenge achiitira here? Ari kukampena here? Ari kuita sei? Arira kuonekwa pahukuru here? Hanzi pane zvinhu zvose zvaakanga aita izvo. Zvikanzi paaifamba mutemberi, zvichida wakanga uri mukati mevazhetemberi, handizivi kuti vaibvumidzwa kupinda mukati here mutemberi. Kazhinji kacho yaingonzi temberi yevazhetemberi. Temberi yanga yakakura. Pakanga pane temberi, nzvimbo tsvene tsvene. Koita paishandira vaprista. Kozitawo dzimwe nzvimbo, nyangwe dzavahedheni, nyangwe dzemagentiles, nyangwe dzavana vaIsraeri dzakanga dziripo. Kwavakadzi kwakanga kuripo. Saka vaikwanisa kunge achifamba panzvimbo idzodzo idzi dziri kunze kwete dzaishumirwa navaprista. Kanzi mukufamba kwake mukati metemberi iyo, vaprista vakuru navanyori navakuru vakauya kwaari. Scribes, chief priests, and the elders, ndozvikutaura ipapo, vakauya kwaari. Makuzvinzwisa manje kuti vanhu vakanga vakatarisa, they had noticed something. Pari kutaurwa kunzi elders kuuya kwavaita varida kusvikobvunza kuti uri kuda kutora umambo here? Kuuya kwamaprista vari kubvunza kuti ko iwe uri muprista, uri muprofita here? Sei uchifunga kuti une simba rokuita zvaunoda patemberi? Ko vanyori ndovenhoroondo ka? Ndo vanoita commentary yeshoko raMwari? Ndo vainyorawo pamusoro pezvaiitika nguva iyoyo?
Vanyori vanokwanisa kunge vanga vari vaprista zvakare. Vakati munhu uyu tinofanira kutaura pamusoro pezvaanga achiita izvo. Nekuti zvose zvinoitika patemberi panapa nemukati meJerusarema zvinonyorwa, zvinotaura. Kana munhu akadonha kubva pamusoro peimba chaiyo achiwira pasi, zvinonyorwa pasi kunzi ndiwe wakadonha kubva pamusoro peimba wakawira pasi. Anenge akonzera bope unofanirwa kunyorwa pasi kuti ndinge akakonzera bope gore rakati, nguva yakati, chakati chakati ndo chinoitika. Musakanganwa kuti isusu tiri vanyoriwo futi. Tinoparidza, tingatungamirira kereke, asi tiri vanyoriwo. Tinonyora pamusoro penhoroondo, pamusoro pemashoko atinganzwa nekuedza kuatsanangura. Hakusi kuti tinongonyora pamusoro pezvakare chete, tinonyora pamusoro pezviri kuitika nguva ino nezvatinofunga kuti zvichaitika panguva inotevera. Ndokuva munyori uku. Saka apa aitoonekwa kana kuti semunhu wesocial media, aitoonekwa kana saactor kana sapolitician, sange maonera munongoita kana kuti mamusicians aya. Pedzezvo waionekwa kunge muprista kana muprofita kana munhu uri kuda umambo huri kurwira umambo hwaIsraeri. Izvi zvose zvakawanikwa muJerusarema temberi. Zvikanzi vakati kwaari, munoita zvinhu izvi nesimba ripiko? Simba renyu riri kubva kudenga here? Riri kubva kupi simba rako chairo? Unoriwana sei? Nyangwe riri kubva kudenga, tiudze kuti rinosvika sei pauri? Ndizvo zvamunofanira kubvunzawo kuti n'anga simba ravo vanoriwana kupi? Hamungovhunza, munongoenda kun'anga chete. Vabvunzei kuti simba ravo vanowana. Zvinonzi ndianiko wakakupai simba iri kuti muite izvi? Kudzinga vanhu mukereke, kutandanisa nekurova vanhu. Vanhu vaitengesa ava mukati metemberi vakanga vane maconnections navaprista, otherwise vangadai vasingabvumidzwi kutengesa. Dzimwe nguva mamwe mabhizinesi acho akanga achitoitwa imomo akanga ari avaprista. Aiwa, tino urombo. Jesu akati kwaari, neni ndichakubvunzaiwo shoko rimwe, mundipindure, neni ndichakuudzaiwo simba randinoita naro zvinhu izvozvo. Zvikanzi mubvunzo wenyu chaupindura nemumwe mubvunzo. Ati hanzi rubhabhatidzo rwaJohane. Kana tichitaura rubhabhatidzo, Johane waibhabhatidza muJorodhani, hongu.
Johani waiparidza rubhabhatidzo irworwo futi. Johani wakaurawa rubhabhatidzo futi irwo. Muri kuzvinzwa? Zvanzi rubhabhatidzo rwaJohani rwakabva kudenga here kana kuvanhu? Naizvozvo kana tichitaura rubhabhatidzo rwaJohani tinofanira kupindura izvozvo zvose zviri zvitatu. Zviri kubvunzwa kunzi mungatipewo here referensi? Kana tichiti referensi zvikureva kuti mungatsvagawo mubhaibheri here kana pane zvakanyorwa nazvaJohani kana kuti zvakanyorwa pamusoro pamabasa akaitwa naJohani. Ndozviri kutaurwa. Nekuti kana zvakanyorwa mumagwaro hakuna ungapokana nazvo kuti zviri kubva kudenga. Uyezve chichidiwa ipapo ndechekuti muzive kuti nguva yanga yakwana here yekuti muprofita akadai unge uchiuya. Zviri kuenderana nenguva here? Muri kuona kuoma kwakaita mubvunzo. Naizvozvo vakagamuchira kuti Johani mubhabhatidzi urimo mumagwaro wauya nenguva ino. Vakandovhura mumagwaro vakaverenga paakanyorwa nezvake. Zvaizovaudzawo kuti Kristu ndewe chokwadi. Imhinduro yavakanga vasingade kupa iyoyo. Naizvozvo vakaziva kuti panotatirepwa. Ndo pane simba rokutanga pa. Toenda pane rubhabhatidzo rwechipiri. Kuparidza kwaaiita. Zvaaiparidza zvakanga zviri zvemusoro wake here kana kuti waiparidza zvaienderana neshoko raMwari? Saka patiri kuti chi? Waibhabhatidza vanhu sei neshoko raMwari? Kana vakati zvokwadi, tinotenda kuti waibhabhatidza vanhu neshoko raMwari, waifanirwa kubuditsa futi evidence yekuti zvaanotaura zvinoenderana namagwaro aMwari. Ndo paizobva mubvunzo wekuti ko sei makaregedza kumutenda? Kuti zvaaitaura ndezvachokwadi, takanga takafanira kusanduka. Nguva yose yavaienda kuna Johani mubhabhatidzi, kana kuti Johani mubhabhatidzi wakasangana navo, waivaudza kuti ivo vakanga vari vana venyoka. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo kana vaudzwa kunzi vana venyoka, havaizosanduka here kuti vaite vana vaMwari? Pane nyaya ipapo. Rubhabhatidzo rwechi3, kufa kwaJohani. Kufa kwaJohani mubhabhatidzi. Wanga wakafanirwa here kufa pamaoko avanhu? Mafiro ake ndo akanga akafanirwa here? Kuti vanhu vangomuurayawo kana kuti vaingofanirwa kufa nekuchembera?
Pedzezvo kufa kwake kwakanga kwakanyorwa mumagwaro here? Zvaenderana nemagwaro here kuti wakanga uchafa nenzira iyo? Chimwe chinhu chamunofanira kutarisa ndechekuti Johani mubhabhatidzi semuprofita, ivo vakanga vane nhoroondo yekuti vakanga vasingadi vaprofita vaMwari. Naizvozvo vaprista vaivanzouraya vaprofita. Saka rubhabhatidzo rwake kana kuri kunzi kudai wakanga afa, wakafa here pane authority yavaprista? Mukuzvona kuti vaprista vakanga vane chekuita here nekufa kwaJohani Mubhabhatidzi? Kana kuti zvangoitikawo ngoti Herodhi angofunga kungomuraya, akanga asingadi. Ko kusungwa kwake wakanga wasungirwei? Munofanira kurangarira kuti Herodhi baba vake vakanga vari muprista mukuru, kwete muprista wekunyengedzera. Wakanga wakadzidza zvinhu zvoujudha, zvoujuu, waizviziva. Naizvozvo kuuraya kwaakaita Johani Mubhabhatidzi, Herodhi waitevedzera here tsika yavaprista? Zvose zvinotibudzira kuoma kunga kwakaita mubvunzo waKristu. Zvakanga zviri nyore. Neni ndichakubvunzaiwo shoko rimwe mundipindure. Neni ndichakubvunzaiwo simba randinoita naro zvinhu izvozvo. Rubhabhatidzo rwaJohani rwakabva kudenga here kana kuvanhu? Ndipindurei. Kanzi vakataurirana vachiti kana tikati kudenga uchati makagoregereiko kumutenda? Asi tingati kuvanhu here vakanga vachitya vanhu vazhinji nokuti vose vakanga vachiti Johani muprofita zviro kwazvo. Vakapindura vachiti kuna Jesu, hatizivi. Jesu akati kwavari, neni handingakuudzeiwo simba randinoita naro zvinhu izvi. Vakaramba zvokwadi yose. Chokwadi changa chiri pedyo navo, ruzivo vakanga vanarwo. Vakaramba kumiririra Mwari, vakaramba kurakidza ruzivo rwavo pamberi pavanhu, vakaita nokunyengera kuti tisamusana nevanhu uyezve tisataure chokwadi, tirambe zvokwadi, tifadzewo vanhu. Ndokuzvona ndozvakaita vaprista vazhinji, ndozvakaita vaparidzi vazhinji vamakore ano. Vanoramba Jesu chaiye kuti vafadze vanhu.
zvinhu zvakabva kudenga zvinofanirwa kubatwa neukosha. Zvinhu zvepasi ndezvepasi, hazvina maturo. Pashoko ranhasi apa, wandiregera zvinhu zvanga zvakandibata. Kunoita kwandanga ndaita nezvandanga ndakatakura namafambiro andaita. Simba raJesu rinobvepi. Makagoregerereko kumutenda. Mubvunzo wakaoma iwowo, wekuti dzimwe nguva tichabvunzwa pamusoro pehama dzedu dzakatiparidzira kana kuti dzatakangoona hadzina kumbouya direct kwatiri kuti dzizvipatidzire. Tangodziona dzichiita zvinhu zvadzo, isi tangoitawo mabasa edu. Zvakafanana nemunhu unogara muruwa, unopota uchiona hama yake ichienda kukereke mazuva ose. Iye akasanga mumbotiwo kana one day rekedza timboendawo tese kuchechi yake. Asi makanzwa pandakataura napo nguva iya, ndikati vanhu vaya vanogona kungoti munotinamatirawo. Rangarira kuti ndakati kutuka. Haizvi zvokwadi avanenge vachitaura. Vanokwanisa kungoti handei tose kukereke tononamata pamwe chete. Asi dzimweni nguva naivo vari kuenda kuchechi kwacho havatomboda kuti ava shamwari dzavo dziuya. Kwavo uku ndekweprivate club. Ndongoti ivo voga vanoenda ikoko. Kana pakazoita shamwari dzaakufumura manje zvavanoita kumaraini kuya. Muri kuona? Zvinhu zvinobva kudenga. Kana zvichibva kudenga, wakafanira kuti shamwari yako, handei kukereke tinonamata. Ko muchauyawo riniko? Kana zvisingabve kudenga, ndizvozvo ehoi tinokunamatirai. Hakusi kuti havasi kungovanamatira, dzimwe nguva vanotovanamatirira zvokwadi. Asi unoramba uchinamatira munhu kusvikira rini zvigobatsirei? Zvodiwa kuti munhu auye kukereke, aponeswe, atendeuke, azvinamatire. Yeah. Shoko racho rakaoma. Hatingaitire zvinhu zvokusvika vanhu zvokuda kufadza vanhu tichiramba shoko raMwari. Shoko raMwari rinoti hunza hama yako kukereke. Shoko raMwari rinoti zivisa hama yako nezvaMwari. Naizvozvo kana wabva kukereke asina kuuya, wamusiya kumba ati endai unondinamatira, iwe wakafanirwa kuenda kumba kwake wondomuona, wondomuudza zvawaparidzirwa nokumunamatira kwawamuita. Muri kuona? Ngazvirege zvekungodedzerana over the fence kuti munozvinamatira nawo. Izvi zvaitika kare chaizvo chaizvo. Handizoti mazuva ano zvichiri kuitika, pamwe tsika yacho yakapera. Musakudze zvinhu zvavanhu kupfuura zvaMwari. Isai shoko raMwari pamberi, zvavanhu zvigozoteverawo zvazvo mashure kana zvichifanirwa kutevera. Muri kuona? Naizvozvo kana muchitarisa parubhabhatidzo rwaJohani, tarisaiwo zvinhu zvomweya kubhabhatidza kwake.
zvikanzi kwaibva kuvanhu here? Yakanga ingori murau here yekuchenura zvaingoitwa namapristi misi yose pavaenda kutemberi, kana vanhu vachigadzira mutambo, kana kuti panga pane chimwe chinhu changa chakakurisa chaiitwa naJohani. Zvaimboreveiko kubhabhatidzwa kwavanhu? Tofanirwa kuzvipindurira mibvunzo iyoyo. Zvino kana tichiti isusu tinonamata Mwari, tichiti zvatinonamata zvinobva kudenga, pangava nechikonzero here chekuti hatingateereri kune zvinhu izvozvo? Murikuzviona, tinoenda kukereke takabata bhaibheri, naizvozvo tinokudza kwete kereke asi shoko raMwari ratichanzwa neratakabata, tichiziva kuti kereke ndiani? NdeyaMwari. Naizvozvo zvinhu zvinenge zvataurwa ikoko tinozviona kunge zvinhu zviri kubuda muvanhu here, kana kuti zvinhu zviri kubva kuna Mwari? Sanduke maakuzvibvunza imimi kuti kuparidza kwababa ava ndekwepanyika here kana kuti ndekweMwari? Tinoziva sei kuti zvinhu zvabva kuna Mwari izvi? Zvinenge zvisina kutsveyama kubva pashoko rake, ndozvamunoziva nazvo. Saka tisati tamutombera kure tiri kutofungidzira kuti imi munozivawo bhaibheri, zvichireva kuti kuchechi kunoendwawo nevanhu vanoziva ichi magwaro. Maona, kubhabhatidzwa kwakabva kudenga here? Mharidzo yabva kudenga here? Kubuda kwaunoenda pamba pako uchienda kukereke zvabva kudenga here kana kuti zvabva kuvanhu? Uri kubuda uchinonoita kuchechi? Mafambiro ako uchienda kukereke ikoko ndezvekuti vanhu vaone here? Ndezvekuti uite sei nazvo? Zviri kuparidza umwari here, kwokuti vanhu vangati haiwa mangwana toda kuendawo kukereke kwababa, kuti kukereke kwenyu kunofanira kunge kuchinakidza hatimbouya? Makafanira kukokera vanhu kukereke kuti vauye. Dzimwe nguva unotozovasimudzira ndiani? Ndipasita. Dzimwe nguva vanosimudzirwa nezvidzidzi zvamunenge muchiita ikoko. Maona, asi kukokera vanhu kukereke ndizvozvo. Kereke dzenyu ngadziri dzakanangana nezvinhu zvedenga, dziregedze kuva dzakanangana nezvinhu zvapasi. Kana dzikanangana nezvinhu zvedenga, kana kutenda kwenyu ndekwedenga. Tinoziva kuti chechi zhinji dzava semaburial society, dzave dzevanhu vanenge vachingozviitirawo zvinhu zvavo zvekudhakwa dhakwa izvi, zvekumwa nekuita zvimapati pati zvavo, zvangova society ekuunganidza mari together. Kwatongove nzvimbo yedandaro, zvichida muchiita mabhizinesi enyu amunenge muchiita ikoko, kutengesa nekuita sei. Murikuzviona, makashayisa chii? Kereke yakanga ichifanirwa kunge iri yaMwari Simba, mashayisa shoko raMwari Simba rakaita kereke iyo. Matendeutsa kereke kana kuti sangano yenyu kuti iite sebako ramakoro.
nekushuwa kuti zvinhu zvose zvamunoita pakereke yenyu zvinobva kuna Mwari. Dai kwanga kunzi rubhabhatidzo rwemvura rwakanga ruchibva kuna Mwari, zvaitoreva kuti munhu watonatswa nemvura dzekuchenura. Ko zvino zvapakanga pasina hisopu, pasina shinda tsvuku, pasina danda remusaipuresi zviya, kana kuti dai pasina mvura dzetsiru dzvuku, handa zvaipiswa pamwe chete zvose izvozvo, dota racho rozoshandiswa kuchenura. Johani wakanga uri imitation yezvinhu izvozvo here zvokunatsa? Kana kuti zvinhu izvozvo zvakanga zviri imitation yezvinhu zvaitwa naJohani? Pezvedzo wakanga une simba rokunatsa here? Maitenda kuti wanatswa, wabhabhatidzwa kwaari wanatswa, zvokuti ungatongouya ukasvikondopinda pamutambo kana kuti pagungano raMwari? Mubvunzo iwowo. Pane chimwe chatisina kubata. Rubhabhatidzo rwokutanga, rubhabhatidzo rwepiri, rubhabhatidzo rwetatu. Kona tombomira ipapo handi, tozosimudzira nenyaya iyi zvakare. Nguva inotevera hatiite maminitsi akawanda, tinongoita 20 chete next time. Tiri kupedzisa lesson iyo, saka tingangoiti yagumira pakati. Okay, raKristu Jesu mambo wedu. Darai zvakanaka, tozoonana zvakare. Amen.